Tiri kusangana zvakare pano paDestiny TV muchirongwa Dare raMambo. Chirongwa chatinokuigirai kutonga kwamadzimambo. Nhasi uno tiri mudare rachifingezi. Kunyangwe vese vanga vari mudare vakatyamadzwa nazvo kuti murume mumwe chete anotorera vamwe varume vaviri madzimai. Umwe wacho otonzi 3 rounds nguva imwe chete. Justina rumepedare kuvanhu vachipinda mumba mangu apo pandovanhu vandaenda kunoshasha achipinda mamaga akapinda nemagodzi vanhu mberi kupinda ndikutara kuti vari munhu vachiita ukombwe neadzimai vangu kudirana nemukadzi wako izvo chaizvo avangada sei Filipino vandakaita ndakati ndichifamba ndichibva kubasa zvisina zvese ndainzwa vanhu vazhinji vemucommunity medu vachikuti ava ndobambo wacho ava ndobambo wacho saka ini zvakandishungurudza kuti kuvanhu kuti ava ndobambo wacho panyaya yei handiti ndikaenda kumba ndasvika kumba uko mukuru wavo akandishedza pamba pavo but super zvikutaurwawo community iri kuzvinzwa here izvi ndikati inini ndiri kunonzwa kuti vanhu vanokuti bambo vacho ndashaya kuti inyaya yei asi rumazi riri kuti baba mukadzi adzimai vavo vana pacemain waJustin wavari kudanana naye ndichinzwa mucommunity handizvo zvadaro takagara pasi naJustin tichida kuti tiunzwe kuti nyaya iyi ndiye yaitaurirwa. Tagara naJustin uyu ndakamuonesawo nyaya yangu yandainzoone rumasi community chandanga ndichifunga ona chamwana vanhu vechidiki semiso when representing your aikonoti panhoroondo handiti ndauya mambo murume uyu atora mukadzi wangu full stop handiti ndo mhosva in short kana azoramba that's when wakutsanangura manzi kuti pakati pakazodai pakati pakazodai iye zvino nyaya waunza munhu nayo ndekuti akutora mukadzi wako kumuita wake achirara nemukadzi wako handino nyaya dzacho ndauya mambo pamusana penyaya yaJustin yari kupinda mumba mangu achitora mukadzi wangu kurara naye. Justin, unomuziva here muchinda ari kutaura? Ndomuziva. Accusation yainayo kwauri ari kukupomera nyaya yekuti uri kutora mukadzi wake kana kuti uri kudanana nemukadzi wake uyu arapo. Ndo matauriro akaita achindiudza ini. Ndo matauriro akaita achikuudza? Patakamboitaura ndo matauriro akaita kuti hanzi Justin udadzimewa. Ivo usingadanani naye? Mudzimewa kana kudanana naye. Amai? Tedzere nyaya yako. Taidanana sizvizvi chadanana. Maidanana? Asi zvino hamuchadini? Makadanana riini? Madhisemba, takatanga madhisemba. Kusvika munani? Okutobva uno? Padhisemba okutobva uno ndopamakasiyana nyaya yabuda.
Saka muna kusiyana kakudanana kwachona. Inyaya yekuti mazosiya pamakuuya kuno kudaro. Handiti. Payakabuda ndipo takasiyana. Makarambana. Kana kuti makangoti tabatwa. Takangoti tabatwa. Hapana akaudza munhu. Hapana akarambidza munhu. So chimuudza Justin pameso pedare rangu kuti Justin kutosiyana ndiko kutakapedzesera musi wakati. Nokuti kana makapedzesera muna October yeunawo. Handiti. Kana ari September motiudza kuti takapedzesera musi wakati pakati paya. Pamakapedzesera kana kuti munoenda kumaloji kana kuti munoenda kupi amen. Toda kuti dare rijekeserwe nyaya yedu kuitira kuti tigone kubatsira murume wenyu naJustin nemi zvekare. Muri kureva here kuti hasi munzwa zvandiri kutaura? Justin, zvakapera. Hatina kuti muzorambanirana muno mudaro. Ndati uyo ari kuti haana kubhobhera akadanana nemi. Handini manzwa? Ndozvari kutaurira dare. Imi moti takanyengana muna December gore rakapera. Handiti ndizvo? Kusvika October uno. Handizvo muri kutaurira dare. Saka ndopatiri kuti chimuudzai uyo kumuyeuchidza kuti takadanana muna December kusvika nhasi patazorambana tarambana nekungoti tasiyewa nekuti takabatwa. Tibatsirei ambure, handisi kutoseka ka, tikutotazve matare. Tibatsirei kuti matara afambe katione kuti tofamba sei. Muri kunzwisa zvandiri kutaura? Anzi mutsanangurire madanana makaita. Anenge akangamo. Ani bati makadanana. Ndichimutsanangurira kuti musi wakati wakandienza zvozvo. Kusvika musi wakati mutsanangurire. Justin, takatanga kudanana muna December. Ndobva tazomborambana. Saka pane paakambondipa mari $10. Ndobva handiti zvinhu ndobva ndamuramba, ndakamuramba papa chesati munani. Ndobva ndamuramba. Ndobva handiti zvozvo kana uchindiramba ndidzorere mari yangu yandikapuwa. Saka pakanditi ndidzorere mari ndaisina mari kumudzorera. Ndobva handiti zvinhu ukangondiramba chete ndoudza murume wangu. Ndobva takazotanga kuti kudanana kusvikira tazombobuda. Nyaya yazobuda. Imimi maifunga kuti munhu angati maramba unoudza murume wenyu kuti mukadzi wako ndakamupa mari yangu akundiramba. Ndaifunga kuti achadaro. Uri kuzvinzwa here Justin? Ndikuzvinzwa. Wakanyengana namai ava muna December. Ndobva waita imwe nguva $10 kawakavapa kavari kushungurudzika nako nhasi kuti vakada kukuramba yoti ndinonoudza murume wenyu ndidzorerei mari yangu. Uri kuzvinzwa zvavari kutsanangura? Ndizvo here? Inini ava pandakavaenga. Ndizvo here? Ndizvozvo. Hatisi kutonga matare echiBritain ayo. Musiyei atsanangure. Idare rechivanhu rinenge rakateererwa nevanhu vanoda kuziva kuti munhu paitongwa aitsanangura here. Kwete kuti tiite zipi tiri kumuti hakufanirwa kuti ngakusiyei tinzwe zvavada kutaura. Musiyei atsanangure. Nyaya iri pamberi pedu apa pamwe muchidya ndeyekuti pane murume akanoredza mudhisha ari kuramba kuti haana kuredza mudhisha. Saka wacho hove dzacho dzaibata ndo dzaakutaura manje kuti aiwa kubva muna December tiri tese kutorambana, tingati kurambana kwekuti tazobatwa tauya kudare nhasi. Arotorwa ndogo. Uyo aropo. Andina nayo. Tsanangurai zvekutaura mama. Kwanzi mati kudina mama. Ndati zvoni takatanga kudanana muna December. Nani? Na Justin. Bora. Saka pane
Nekuti watomboramba kutotaura kuti handina kunyengana nawo. Endi chinosuwisa vakadzi vacho vauyiwa navo 2. Uyu ndiwo kutanga tati hatingatonge nyaya yakadaro nevanhu vaviri panguva imwe chete. Ibhuru chairo. Asi yanga ari munhu areri nasi. Vese vari pasi. Inongoti munhu amazoona here kuti munhu anodzoka kudaro. Aiwa. Varambozorora kudzoka neimi. Ipapo here mambo tichida kungobvisa ava chete vatopuhwa wavo mutongo. Iyo ramba aripo. Umwe wachona utobva atopinda. Sumukai musaya mwapedzeranai navavo vabva vasumuka vopinda. Mombe dzanotibatira nenzira ipi? Mombe dzinouya rini dzishamwana? Nzira ipi? Unowana mari here? Mombe imwe chete kana iri mombe i300. Vanozodiwa hwai yekusvibisa munhu. Hwai 100 US. Kwa macho ngavai vakatorwa. Ndiwa ndiri kubvunza shamwari tati mombe dzinouya rini? Kutsvaka ndosati tiri kubvunza iwe unotsvaga. Kutanga mutambodzi mombe 300. Saka unotaura kuti panguva yakatondenda saka zvokuti musi waunenge wauya ndounopa rimwe dhetira kuti kusvika nguva yakati rini akaipa dheti ndo musi wachataura kuti unowana kuimwe sei. Ipapo unobva waya nehwai tinge tichida chuchu hwai kusvika musi wenhingi Friday inouya 7 days chete inenge yauya. Hwai 100. Yes. Kana iri kwezvo unogona kusiya. Right, ichisumuka imi. Ndakati ndichitarisa pafoni ngaona meseji yangu tainakira ndatimbopa ndizo here mai mai nakira nazvino taura wakarova here kuda ndikutamba wakarova here ngavataure akarova here mai kangani hangu wakarova mudze kwakarovera akarova 3 rounds musumwe chete. Alright. Saka anga akutokumbira kuti takanakirana dai tambonodzokorora. Aiwa meseji yetu munhu ari kutaura physical upenyu kwayo haisi mombe yedhaka kaya. mai arikutaura hakuna munhu amutadzi anemba yake anoda kutaura kuti ndakaripa zvakati nemunhu achinyepa. Aiwa manyepo zvizvo hakuna zvakadaro. Hauna kurova here kuloji pakutanga wati futi tingatamupanicha mhani nevenhingi nepedyo ndotora mubvunzo kutaura darika ukunyidza kazokubatsira kusina taurati wadi wazezvuti taura wakarova here wakumbira ndokumbira kuti demandedzoza kana wakarova here aumba akarova
Makaroa katatu musumwededeka mazvakasiyana. Mai. Makaroa mazuva mangani katatu 1 day here kana kuti mazuva akasiyana. 1 day. Anorova. Alright. Saka pane iyi unobharira mupengani. Ha? Yeah. Nezvemakore. Saka mumwe tune wine. Yes. Abata tumbozvitongawo. Vanhu vacho tune wine dzotanga kuya rini? Alright. But why to be? Why not go at this agreement? Kupera kwa December, waya kutura mumbe yakwanza. Unotupenda mnyuye unima. Mwapa. Ya no isapa. Tora. Ambwe. Musanopa mafuta, munotupa mishauri. Munoere. Stole zvainoita inombonzi inoera musoro kana mwoyo kana inosiyana siyana. Ndizvo kana kwaitoita kana mukamupe kadiki hazvisi clear. Ora chienda ndikusaina ya mazona akakuti kuri kuvhiwa mukati murure danga